ndevagonovi muri right here. Zvakanaka kukuonai. Kumaenda kupi futi nevagonovi? It is good to see you. Manga marova kaini. Mabasa kuwanda here. Ndakati shamwari dzangu dzandirasa ini. Ndatadzeiko, inga ndiri kuzama wani kuuya nezvitsauko. It's been a minute, yes. Anoti mabasa anenge akangopasa pasa. Aiwa ndiripo zvangu. Oh, Vagwenzi, how are you? It's good to see you. Vagwenzi, I think this is first time kukuona imi. Muri kupi? I've planned to catch up hama yangu. I know. Makatanga kuverenga bhuku ratiri kuverenga mazuva ano eResurgent Chimedzi. Rikundifambira shamwari. Rinongotanga neaction. Chitsauko 1 chinongotanga neaction. Shamwari yedu vati vari kubva kupi? Vari kuita tune in vari kupi? I think it's first time yangu kuvaona. Sorry kana mambouya ndakangana. Yeah, takatanga Sergeant Chimedza and tavapa chitsauko. I have to put chitsauko 5. But chitsauko 4, ndakaisa chingani? Tuesday. Matangana naro here. Matangana naro here. So munoziva kuti I am on chitsauko 2 now. Ndiri kumashure. I decided to call, but still it's plans. It does. Action pegged. Kuti kune rimwe bhuku reaction rinopfuura Sergeant kana kuti mumwe munhu akatomboatempta andifunge. Riri kunakidza. Zvisingamboita. Ame vangu vakatadza kumirira, vanga vachingondinetsa. Ndikati ndikakuverengerai chitsauko hamuzouya kuzoteerera muchisapota. Ndakavaverengera chitsauko 2 pamberi. Ndikati asi ndikakanda, you have to support, you have to listen again. She cannot hold on. You cannot hold on. So, parirai kupota chionana ma-Fridays, and tine membership. And the membership, vanhu vemembership pane vanhu vakawanda vanenge vachiti bhuku rakati. But that tinopa mamembers kuti vasarudze kuti tichaverenga bhuku ripi. Ndinenge ndichivazivisa kuti okay, aya ndo mabhuku atinawo. Saka tiri kuverenga bhuku ripi. Kungosapota. That's all. So, nhasi ndandine tutsumo. Saka zvandichaita tichataura tsumo idzi. Sergeant Chimedza riri pamberi, but it's neck to neck nebhuku rinonzi kukurukura hunge wapotswa. It's action paid. Kukurukura hunge wapotswa. Veduwe handina. Because ngadai ndandinaro, ngadai takatoriverenga kudhara. Ndakaritsvaga herero. You know what? Regedza tiri nyori pamalist handichatsvaga mabhuku. This next time handichatarisa. Kukurukura hunge wapotswa. Even netopic yacho inotongokudza yega kuti pane action apa. Kunyange netopic yacho. And we pray kuti tinoriwana. Yakanyorwa nani, do you remember? Na Edward Kaogari. Wow. Do you know these books like that?
Do you know mabhuku aya zvekuti munotoziva nemunyori wachona sekuseri kwerwoko? You know, chimwe chinhu chandanchida kubvunza, kana muchiziva vanyori kana muchiziva vanyori vemabhuku addict chaiyo, I see vanyori vemabhuku kumba munozivawo vanhu vese vari kungotrya kusurvivor, right? Kana pane vanyori vamunoziva kumba or wherever kwamunoziva but kazhinji vari kumba, muvaite kuti vandinyorere email papaivapo kare @gmail.com. ndine zviri pamberi a little bit pamberi apo zvatiri kuda kuronga that we can do kana vachida that can help them also. Saka ndinoona semameseji angu apfuura. Okay, ayarapa mati vanonzi rakanyorwa naEdward W Kaugare. Yeah. So nhasi ndandoda kuti tikaverenga tutsumo twatinoverenga vanhu vanoatempta kuti saka zvinoreva kuti chii, muri kuona? Saka whatever zvazvinoreva, we are not going to get into that. Mukasanyora right now tinozouya next time tichipa maanswers acho newaya. Hanzi tsumo inoti abereka atochena mwoyo. Inogona kutaurwa ichinzi abara achena mwoyo, kana kuti akazvara sekera muchitende. Zvinoreva kuti chii tsumo yakadai? Hanzi tsumo chirevo chine hungwaru, chinotaura zvine udzamu nemazwi mashomane, chichicherechedza zvinowanzoitika muupenyu nemumagariro evanhu. Munoziva mutauro wedu uri rich, uri rich, haumboswera uchida kunyatsotsanangura kuti hei zvazonzi, unongotaura katsumo kako, vakuru vanobva vatoziva kuti chii chataurika ipapo. Alright. Imwe yekuti afa anaka. Afa anaka inoreva kuti chii? Afa anaka. Alright. Tozongondonza ini afamba apota. Afamba apota. Yamunenge mangosarudza kupindura iyi, yamunenge muchiziva pindura ipapo kuti inoreva kuti chii. Zvikanzi munhu afamba apota. Hanzi afirwa haatariswe kumeso. Okay, iyi first time yangu kuinzwa iyi. Hanzi ageza haanonokerwi. Ansandamboinzwa. Ageza haanonokerwi. Imi vagonovi munoiziva here? Agezwa haanonokerwi. Alright. Kozeta agumina afamba hazvienzane natigere. Inozvitaurira yega. Yes, ansandamboinzwa. Hanzi ageza haanonokerwi. Alright. Dzimwe dziri too famous, but unotoona mumwe munhu achiitadza ka, saka regedze nditaure. Hanzi aiva madziva ava mazambuko. Aiva madziva ava mazambuko. Haina kufanana futi nekuti, okay, haina futi kufanana nekuti hanzi chaitemura chava kuseva. Almost zvakada kufanana but zviri opposite. Hanzi kwava kusakara kwedo kuita serakambodyiwa nyama. Iyi yabva yandifungisa Matavire. That guy anga ine talent wena. Chipo chehunyanduri inonzi chii? Poem.
but aiziva shona yakadzama, aiziva shona yakadzama. I think, you know what, talking about matavere, ndichatomboti nhasi friday kudai ndaumbouridza nzvimbo dzake, dai taikwanisa kuridza panapa tisingazonzei muri kuita sei. Okay, akanga nyimo avangarara, you know, iri popular but tinoziva here zvainoreva. Alright, akazvara sekera muchitende. I think yakada kufanana neipi, neyekutanga iyi yanzi abereka atochena moyo. Anzi yeah, yeah, naye I know, you know, it's like unotera njodzi dzake soka unofanira unoti kunakidzwa wobva you just blew you away nechishona chaanenge achimba ipapo. Hanzi akumbira banga kuti azivikanwe kuti abaya, so tipewo banga. Okay, mabva maziva kuti kune chirikuda kuchekwa. Ndandifanidza ndirikusivirira wedzi dziri just tofenasi. Alright, hanzi akuti rima ati ugosodya zvinorevei, zvipachena seems like akweva sanzu akweva namarara aro. Ko tsumo inoti tinoitaura sterek but ndikunyatsokumbirawo vagonowe try kupindura this one. Okay, ane benzi ndaane rake, kudzana anopururodza. Iyi tsumo iyi tinoitaura zvekuitaura zvezviya, asi inoreva kuti chii? Handikungoti vazhinji vanomboziva kuti inoreva kuti chii. Well, I guess. But ina handingambopurudzira benzi, you know, kunyange ari hama yangu. Kana munhu achitoita zvakaipa anenge atitongoita zvakaipa chete. Ane chake ndihombarume, tapa 17 kuti upera pa20. Ane ganda, ane nyama, hazvienzane neasina. Kubva kwazoita futi chembere mukadzi. Chembere mukadzi for real. Ana tsapata rukukwe, hazvienzane nekurara pasi. Zvese izvi zvine almost same meaning here. Gengesha mukombe. Alright. Ane marengenya haadariki moto. Asi ndamboinzwa. Nei makamboinzwawo. Hanzi ane marengenya haadariki moto. Unobvira. Wow. Alright, ane mombe yake anoziva makumiro ayo. Alright, so we have ndine vamwe nguva inoi ndekubvunza whatever zvanoda kubvunza kuna tete. Alright, kana whatever zvanoda kubvunza kuna tete, I just, you know, make myself available. Nekuti kana nchirekodha ndinenge nchingori behind the scenes, ndongokandapo, but ukama higasva tinoda interaction, so tinoda interaction. Imwe yemabenefits yemamembers, ndinokurumidzwa kukanda chitsauko. Tomboti zvandikaita last week ndakanda chitsauko musi weTuesday musi weThursday. Ndakabva ndaverenga changa chichazouya chandazoopena ichi marumwe zuro. Ndakachikanda last Friday for members, so we are a little bit ahead as members also.
a little bit ahead as members, and also once a year I will send my members something chepaiva pokari. All right. Ekuti mune mutingoti mukatarisa moti, oh, you know what, I am part of paiva pokari. Alright, saka muri kuitei weekend ino muri kushanda here? Muri kushanda here weekend ino kana kuti was Friday anzi zvingaitwa seiko kuti mabhuku aya Sergeant Chimedza nebhindauko aitwe mamovies? Yeah, zvinenge zvakuda mari chaiyo yakawanda from my part, because zvese izvi zvandiri kuita zvichiratidza kunge zvidiki sezvazviri, right? Vanhu vanongoti kungouya payoutube nongobeya live button or whatever. Aizi nyore like that. Airtime yakawanda, plus futi, you know, mics, just make sure to at least une decent sound, you know, but at least ipapo ndakatongoburitsawo something, because chishuwo changu, you know, yanga iri passion yangu kuti ndiite sei ndiverenge. Saka now I can imagine kuti a movie, it's very very possible, but mari inenge ichongobuda from me. Zvingafadze chaizvo kona vanoita sei vanenge vachida kusapotawo kuti yes, let's do this together, tikuisa mari apa, you know, because even chero panapa just like simple support, even a subscribe, vamwe vanhu zvinovanetsa, but they enjoy though kuuya vachita sei vachiteerera. So yeah, it would be wonderful. Makaverenga here bhuku hanzi chiko bhuku redu nai hanzi chiko bhuku here ingandotonyara naye ndega. Ndakanganwa bhuku rangu rakanetsa kudai, bhuku iroro rakava buno risifemberi. That one can be a movie too. Wow, makariverenga? Makariverenga here? That one can be a really good movie. Chero inini muverengika ndanisiri kumbokwanisa kurisa pasi. Nonga madhezi yota ndanchiverenga every day. Yeah, ndanchiverenga every day. Rakava buno risipemberi. Bindauko, matondoudza kuti rimwe bindauko kaini. Bindauko is that good roti unotoda kuti movie. Handisati ndamboverenga bindauko. Saka ndotonyora pasi. Alright. Maita basa ini mauya kuti timbotandara. Thank you so much. I appreciate you. I know munenge matopinda kwakutodokerera nemarotozoma padhuze neweekend more than padhuze pandiri nekuno kuti tiri kuseni. Alright, shabatana paleta ive neweekend yakanaka. Maita basa. Maita basa vagonowe. Ndingatinzwa kuti ndikutaura zita remutezhere. Vasosve. Ndivasosve vakomenta apa. Kondazobata ende futi. Oh no. Ndabatanidza ndandiri kutaura navagonovi handina kuona vasosve muchipinda. Muri seiko? Muri seiko vasosve? Nhai, sorry henyu. Ndandiri bhisi kutaura navagonovika.
and bandaona comment yenyu ndofunga kuti we are still continuing navagonovi. Kuri sei ikoko kumana kwenyuko? Kuri sei kumamana kwenyu? Maita basa nombopfurawo panapa muchidongorera vatete. So ndinovimba vagonovi navasvosve. Pane ari kuzimbabwe here right now? Pane ari kuzimbabwe here kana kuti tese tiri kwatiri zvedu kwatakabuda kunzou? Maybe ndikufunga kuti muri pano, but you are kind of like multitasking. All right, guys. I appreciate you. Move a weekend yakanaka, and it have a good weekend. I'm kind of like waiting for a response. Sika. And tsika dzedu wakaise piko, nyeve yedu makaise piko. Chokwadi ungangoti bye here nai vanhu vasina kana kumbopindura obva watongoshaika ipo paya. But I'm still trying to figure it out also. Iyo YouTube iyoyi kuti as I am looking at two people vatori munomu here for real kana kuti vatobudawo. All right, let's have a wonderful weekend, guys. Take care.